Whoa, what's good YouTube? This is your boy Praise _ Dude. Welcome back to my YouTube channel, and today I'm back with another banger. So guys, we're chilling going on Rasta and we're shooting some episodes. Couples are sending your phones for 60 seconds. So ndakambira badinga pana bandru kusaita kuda kuona ma couples kufamba sei. Pade couple yabva kulende kuzazuko, you feel me? So I'm just thinking of pulling up on them because it seems like they're making content or they're taking pictures and stuff. But yeah, let's go and see what's about it. Guys, songo shikataka tongo hadira takaenda. Nice. I told you all that there's no any relationship in Orarama as long as in ndiripo. And in ndongo shikaba murunda bata camera na bana zvamunondita. Feel me? So let's go and check what's happening, what's popping in it. If it's your first time, please make sure you like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more and more content. Road to 27,000 subscribers. Right now we are on 26, and we want to get to 27,000. Masquera se. Mas muita so content. Oh, you should have vlog. I'm so proud of vlog rangwere. Hello. Samusi ase marand. Abana. Muita content shi TikTok, muita no se. Ma Twitter YouTube. Oh, Twitter vlog. Mo pusha YouTube. Oh. Guys, we just met some YouTubers panapa. Wara YouTube maize. Indeta zokura YouTube futi maize. Saka ndakatoona wana ruwa YouTube nenda towana vanhu atase varuto ndigonda zvekutodaro samuso munhu picho muvideo rangu tutoda munopusha content apo ndima wana ndotsvage saka ketsvage pane kamvuri amina basi kupize kamera mera paribo panapa bo saka yenye chimuroti muno chasomira zvakanaka andika right. Anyways guys, it's another day, another dollar. Ndabasangana ne this beautiful couple and they are doing YouTube, you know what I'm saying. In the season 3 YouTuber suroti as YouTubers terase tapindrana so inowanzo tamba ma games ma couples akasiyana siyana ndonomira hangu pakati right moya kuno ndowanzo tamba ma games nema couples ma games akasiyana sana maize andoita pa channel panapa saka ndo ma games aterase ataura panapa so ndovunza nengomo imi mu relationship menyu andika anotanga kutsamwa ndiani kana makanesana. Nah, it depends with the day. Sometimes ndini, sometimes chimoko. Sasa tinongosiyana. Okay. Kunoku anoregerera ndiani kana matsamuzana. Antanga oregerera. Obvious. Ausimoyo murefu but obvious varume wakada kutsamwa obvious. Kuzwizise kana kuzwizise watu wakada kutsamwa. But anyways ngomong. Chii chakaita kuti muri couple ya dating, muri married, muri ma best or something. Till married. Umotogara mese. Oh. This is beautiful. Oh, mutone mwana mezi. Oh, how old is he or she? He's 1 year 8. 1 year 8. Guys, I think the first couple kusana na iri married paningirima now. Pa channel pangu panapa. So guys, masinzgira seems like today's episode is gonna be more interesting because atavasangana ne a married couple for the first time. Sisine ngoma ndirafunza. Chakazoti muti ndauda kurora mukadzi uyu. Ndiyaenda mukadzi wangu chi. Wanted ambotenderera one. Mama mutenderera. Ambotenderera and vashoma vanowana nengane character imwe yekuti ukwanisa kutoresa padeni saka I think those angoita ndichi. Okay. That's at any time 3 years nemunhu wacho. Okay. Vamonoti now is the time muchiwife. Angonoti hapana chifenza. Alright. Kwemimi chakatoti murizonzonda kuda murume uyu chi. Vashoma vakomana vari stable out there. Okay. So I think when you get munhu stable. Kutomanya ndokutorisa. Maya andika. Because vakomana vangu vada kufadaya kunzoko. Vangu vada kufadaya. Andika. Anyways guys, mazinzwira is another day, another dollar. So inini nandowanzi kutendera nyaya andika. Usually zvandoita inini pachane panapa. Inini I test Orizanda swike gogo. How do you trust? I mean, how much do you trust munhu out of a 10? Munga trust munhu zvakada sei? Obvious munhu ausumtrust 100 like 10%. Let's say 8. 8. Kokunoko. 8.5. 8.5. Yeah. Okay. Kwemimi out of 15 mustrust zvakada sei? 10. 10. Kwemimi. Andochemba. Okay. Ko chingazoita kuti murizonzo mimi nhasi ndadomuka ndakasiyana nemukadzi wandarora kana nemusikana kana mukadzi wandofambidzana naye chii choti mupfunga mazonzo nhasi ndakuda kusiya musha kana ndakuda kuita gumbo mumba gumbo panze saka nyati chii. Nchikora. But uona chi the only thing chandingatoita nditi ndada kusiya mukadzi ka. Akanaura. Kana asina kudaro bo. Kana asina kudaro terrible. Safe. Terrible. Ko kunoko.
I think the same thing. But zvonzi varume they are polygamous by nature. Even mubhaibheri shoko dzvene raMwari denga chacho rakavhumidza varume kuita vakadzi kana But it's not a must. but imimi vakanzi vachita vaunza mainini munoita sei? Andoenda. vakomana chati ndiuzive kuti zvinobudirei izvozvo. Audza mainini. Kuti wakadzitupa muchazvichaitezve. Tuka mainini navahosi. Aiwa, not these days. Hamudi kushare. Adarika makore iwayo. Ndezve ku-early stone age. Ndezvekudhara. Ndezvekudhara zviya. Now what focus on one to grow together. Zvikumeka sense. So okay. Amana mazvinzwira panapa kuti anzi zvevakazi vakawanda ndezvakudhara inini ndiri muyellow bone zuva renchindi but anyways mazvinzwira kai so ndinobvunza ngoma umu tiri panyaya dzeleo test apa inini ndowanza kutesta macouples ndichitesta kuti macouples vari loyal zvakaita sei because inini TikTok family yangu iyi takamaka vanhu vanodana pa YouTube but still pane TikTok family neYouTube family zvisinei vanhu vari paTikTok imimika makaranda kupostere kasmall kanonzi snippet kana kameno kavideo siyana netsike bvunzo kuti where's the part 2 inowanika kuYouTube kana uri kuonera kuTikTok ibva waenda kuYouTube unosubscribe YouTube yangu ndonzi Praise Makara ndinokupai content yemacouples exchanging phones for 6 seconds each and every day inenge iriko inenge yakazareko saka kana uri kuonera paTikTok please go kuYouTube kwangu unondifollowa ikoko unosubscribe Praise Makara unotena the notification bell so that pese pandodropa unondowana kana uri kuonera zvakare paYouTube make sure unonfollowa paTikTok pangu most sometimes kuti uzozononda dropa kuYouTube unonongori busy unonozondera kuTikTok uzoposta kasmall kasnipe clip exactly also mufollow kuInstagram Facebook kwese Praise Makara nyako kudenga munoona ikoko Praise Makara exactly so inini ndoita zvokutesta macouples leo test kuti ndione kuti mukadzi wenyu wamunaye mimi akavimbika tinozviona munharembozha yake kuti uone kuti mimi murume wenyu haasi kuita hwanyati tinomuona futi munharembozha nhaka hunhu hwanyati hunooneka mufoni tikuramba chinyati mumba isusu chinyati ndochaita se ndochatiri kuramba because aminoti ndokunonzi kumanipulate aminokuita sei chirungu chondinetsa kana kuita sei but whatever nyaya zvauri kuita sena nazvo ndo zvatiri kuramba izvo kuti hasi kuda izvozvo exactly so inini ndoita couples exchange phones for 6 seconds to see kuti uyu haasi kuchitere amino zviripo here abo saka ndipe henyu nharembozha dzacho nakuno It's another day, another dollar. Couples exchanging phones for 6 seconds. We are about to see if this relationship is gonna survive or it's gonna be the end of this relationship. You feel me? But maybe no magumo or I mean, last argue. You never know. Maybe why am I feeling as if it might be the last one? But anyway, still indophone madam. So guys, zvatironza kuita panapa ameno anotanga ndeopi because ndakatangisa mukazi warandiprezi waizida ari kutanga kuexchange ndianozopedzera achita guys handifembera ndisinganga ine munzwa chero ndakatangisa asiri kuchita kana ari anga achangochita ndianongochita kunyepe anzi praise waiziti anochita ndianozopedzera ndofemberere aiwa mufembere kana nimungu bongo mayabo handi ari kuchita ndiarikuchita ndozvizira ndingachimbochita zvekuti azotanga napedzera ndozvizira kuti nauziyo musadaro zvakashata izvozvo anyways pinde foni nongovana nomurume wenyu munongotsvaka mosecha kapeno mukaenda kuWhatsApp kuInstagram Facebook TikTok everywhere ameno zvamunofunga kuti vakachita vanhu taranoti zvavanotaura I love you okay so pregnant munoenda pasearch pamosecha I love you pregnant ameno morning after ameno ndo zvavanoita vanokafungadi kuti vaina mainini chose kuti munhu avaina mainini anenge aita aunza mumwe mwana anofanira kuita ake chete kana akasevwa chiponda moyo anofanira kubuda malavhu ari kuna chipondi chete kuti kuna namainini mosecha I love you I'm coming money baby everything chichimwe chamunofungira secha kuma images tsvagai kwese kwangwari kubasa chatirarasawira wacho guys the other thing I always tell people kuti kana udobata kuti munhu wako ari kuchita don't even go far kana kutsvaka kupi nekupi vhura muchatirasawira zvinhu zvakaitika kwandiri the last relationship muchati masawira foni yemunhu ndakaibata foni yange yakakliyiwa zvipande
So zvandakangoita naye, I just called from I was like, you know what, can you please go to your WhatsApp? Munhu akashare screen andika. Munhu akashare screen bhandi razoti hapana zviripo. Pane chat 1 ranga akasiya munhu. Chat ranga akasiya ndira best friend yake. Exactly. Ndakati pinda muchat ra best friend ndo chat rakapedza relationship yedu. Mabata. Saka rakakosha chat iroro. Vanhu vari kuchita imi kana munangwarira machata na best friend mukliye because iwaya machati waya tikumaziya. Yeah. Muna burure. Indotamba nemunhu wangu. Saka zvakanaka izvo. Zvakanaka izvo. Baby ndaona inini chete. Atsvake kana image kwese. Kuma image. Kana image kwese tsvake kana pamba because vanhu vakauchira kutsvaka pamba tsvaka everything, you know. Mkaka. Waiziya. Money allowance zvese. Waiziya. It's another day, another dollar. Couples exchange your phones for 6 seconds. We out here in Aspindale Park and we want to see kuti zvinobva kupi zvichienda kupi zviperera kuno maisa bari kwachitaperere koko maisa uchikora maraina ndikuone maraina zva muno uchikora maraina sofa ndogara Cape Town but sofa tiri kuno kubudiriro umatoshanya kapa doko angu kapa wana roonesa unonetsa kuwana manje kapa anga kone susu sa ageti mboona wezo Cape Town ni ndambo dana skana sana dana no Cape Town dzanziri mhombwe kunopisa relationship akunopisa kashoma uti utowana mukazi weCape Town kashoma saka maimage akuna kaimenda uchatira sawira mende kwasawira search everything everything. It's another day, another dollar. Couples exchanging phones for 6 seconds. You know what I'm saying? Thank you guys for 25,000 road to 26,000 road to 27,000. I don't know why my mind is still telling me that I'm still on 25,000, but what I know is I want that silver plaque 100,000 this December. But ku TikTok I want that 100k this I mean not January, I mean, but this year. I know you guys can do it and you can support your boy. Feel me? Yeah. Fixa nyika. Safe. Safe. Mind safe. Zvakanaka izvi. Sabatina. Kujika kwa baba Joan. Samumbo danana muchijola zvenyu mwana masiya kwa gogo. Tamsira gogo ize. Okay. Mufura ne mepo. Zvakakosha. Sometimes mufara look onge Romeo na Juliet. Hakuna chiri kwenu. Sofa ndokushaya. Akara mashaya zvakakosha. Tipedu kuno. Akara mashaya zvakakosha. Anyways guys, you just heard it from yourself. Zvichira kuti usually manje. Kana tashaya kwekutanga. Masozoona guys kuti kana munhu akazvichitira anenge azvichitira ina ndachanenjiziyeni. Atanga kana apedzera ameno zvine zvangoitikawo. Anyways, tombero riningireni phone. You can go through. You can search pregnant. Chomi zvakaoma. You can search zvakaoma. Zvandaitirwa na baba munhu babani. Baba anayo. Zvandaitirwa na baba ana zvakaoma. Nduje padosa mlita mabuza nakuwa. Ndizvo. Masikanaka, mashura ndaitirwa. Zvakaoma. Manje asi muZimbabwe. Mu South African. No, she's a Nigerian. Nigerian. Oga, ide dry. Zvakaoma. Wetimbiris. Jesus. But anyways, guys, it's another day. Search I love you. PST. Morning after 6 nudes. Yeah, ndasira nudes. Yeah. Ngati matsvaga. Tsvaga. You be shocked dikakuona kuti mikaka yakatumirwa kana kuNigeria. Vanopisa. Vanopisa ndinyepe. Izo pale bobo ari kuona video rangu zvokutaura kuno kumikaka iri kutumirwa kana kuJozo. Muri kuzviitirei? Why are you guys doing this? Look manje, chipo agaroma akazobuda. But I think last month andika. Aigara umu. Zviroti ndioma akarutora. There's something which is trending. Guys, muri kuzviitirei guys? Zvekutumira mikaka yenyu kuna na Botswana ku Glenview kupi uku. Munhu ngaangoya aone zvinhu zvake kumba kwawo kana stop sending this stuff. But you never know. Maybe ndini ndozoerekana mudonzo wangu wakuradzwa social media. Sine? Tsvaga rangu sa. Ndikutsvaga. Vakandozozo kana muchidanana ndika pane zvimwe zvinhu zvekuti makasherana. Ashwaro zenda pamhene. Kana marambana ibva mangobvisana nezvinhu zvenyu izvozvo. Yeah, to make it safe. Kwete zvozo unozoona. Zvapera. Why are you vanhu vanofanira kusungwa? It's very bad. It's right here. Andika. Zvakashata. It's right. Exactly. Like zvine kaini maturity kuzvivakati. Exactly. Why are you doing that?
wawanei guys regei kudaro inu Msina chini. anyasose chenyu kana kuinstagram maphotos kana kubin kwese So far ndasecha ku Instagram ne ku WhatsApp sake mena maphotos. Maphotos angora arimo pamwe pane mamwe asiri kuziya pane kaka hide kana kubin so it's fine. So guys, yeah, I always tell you kuti I break relationships for a living. Saka so ndakutononge ndirakushaya living ngapa because ndinoda kubreaka this one. But usually handitadzi. Kashoma. Tichete kutanga. So far I think ndina about over 30 or 20 something couples andabreaka but andina lose. This might be my first lose. I don't know. Amuna? Amuna. Eh? Makacheni. Oh. Get to go. So guys, we are searching. Check. Makacheni. So guys, matovu monde nene defeated na samana. Amuna sema phone kumbere. Assistant ane win. So sweet guys. 5 years. Yeah. Zvakaoma. Yo. Anyways guys. Hapana. Nasu ne lose hapana. Nasu a lose hao. That's my loser. Most of the time, maybe in 5 years, maybe. Nasu inaenda nezo hapana. Yeah, zvakaoma guys. Mozori kubva nditange kuramba sama relationships kaya. Handisana mbota lose kana kawani. Nditoshamisikawo. Maybe mishonga yangu yapera. Mbontsvaga ingu. Kuti expire. Chimena no renew watore kutanga. Zviriko. Zvinowanika. Asi moshandisa kana landline. Kama unongemchita ne landline. Mafoni ndiwo atotoshandisa everyday. Pawanongo achita landline rekubasa mana. But ndaita lose mana. So mama because couples content YouTube mwera zichi. Tacha YouTube. Tachigadzira vlog yeah. Oh, so mimi munoona papa guys vana they deserve your respect ndabvisa hate nyango ndine mabhanza angu aya andakainspire wana wamacheso nababa Alec macheso kwa baba Shero vana they deserve maflower nyauta ndamari dende mari ndatowapa imakulayo but achatokwanisa ngokutira in returning maybe ngoko 100 or 2 some followers wangu vari kuti praise saka vanhu vese unorambanisiyoka vanhu vese vanongo chikusangana nawo vanongo vachingochita first time yangu kuona kapo isingachiti chokwadi ndatoshamisika ndaroona is it saka takakosha ndatoshamisika saka ngomo munoona kapapi mimi nemhuri yenyu because sauda umonya so unoona kuti zviri kufamba sei timbouyawo kwenyu kana kuti tiripi kuzoona chinonzi rudo chii because we are actually shocked tiri kushamisika ini nemafanzi angu ati kushamisika apa chinomboshamiswa ona nyaya yekuti munhu nengo chingozeza zvanenge chida kuita but anyways towanika pa YouTube as Nyasha and Asha, towanika pa Facebook as Nyasha and Asha, tongoti YouTube, TikTok, Instagram pese inenge ngori Nyasha and Asha. Yeah. Yo guys, masinzikira I think I'm gonna put my details on the screen. Nyasha and Asha guys, ndikumbira mo support family mune ma following akura sei tisatakura chitwa tokura tine 304 305 okay 305 okay guys I want you guys muno support vana makaunzo from 500 to 1000 amino chona vlog lo rini kana kuti kana kuora ku TikTok nyangu ku YouTube ande mo support vana wamana varembe vachita chinhu chakanaka chavari kuita ichi taroshamisikawo even cameraman wangu ari kutonyara anga atojaira kutotera vanhu atase anga chirambani aiwa abo akatojera kana vanhu vakatojera ne team mazimonya guys vanovunzo presa uroyo nende mazimonya 708 anenge ari mashuroko maize mamonya arati zgo vanenge vakamira kuzobata exactly anenge vamira kuzobata nekumira kuzorova vanhu sometimes ndongosvika vati kobadza kamera because netotemba mazimonya vakasimba rume vamusimbo ngemombe 8 maize saka guys so guys I think mazonera kapeni amana maita basa andika mofamba zvakanaka ini ndashaya kuti ndoita sei nemi but amana don't forget to support them and cameraman wangu handi ipo itai mamchita zvenyu guys. I think mazonera mega if you did it for yourself zvinoshamisa zvinhu zvinoera zvinotyisa zvinoshamisa zvekwa Tete Tutor zvekuti unoona vanhu vasiri kuchita guys
kubva tange takaconnection asati ambozona kapenda mina ambozona here ndisati nambozona usoshamizika guys kunaona wasiri uchitana. But anyways, guys, please don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Today, actually, I'm feeling so sad. Like, I'm really sad. Because I never expected kuti couple inga tadze kuchita. Like, what? Anyways, do what you're doing best, and I'm gonna keep on doing what I'm doing best. My name is Praise Makara. I don't know what to kuchita, boys.